ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Ndinovimba tiri kukuwanai muri muutano hwakanaka. Nhasi uno katashanyira nzvimbo yeMutoko kumabuja abianguko ndokwatiri nhasi uno. Siyalibingelela muli yeZimbabwe, kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo amalanga eqhubeka ke esiya phambili. Namhlanje ke sisemtoko kunonzi kumabuja kunorira pheni yikho lapho esikhona ngelanga lanamhlanje ndokudzinza rekwangu kwayera shumba yese ndomushamatiri ananyamziwa. Yes. Muri yeZimbabwe ka nhasi zvatiunza kuno haasi manake. Paita ngozi mumusha, ngozi yakupisa Dzimba. Mhepo iri kubata kumwanasikana ichitaura ichinongedza mwana wepo anowa MUZVINA BHIZIMUSI kuti iwewe ndiwo wakandiuraya, wandiuraya wakabatsirwa navamwe vako, asi chandoda ndechekuti undiripe. Hazvichinei hazvo kuti uri kundishandisa kuita mari, asi mari iyoyo ndoyandakuda yawakaita neni. Saka kana usina kundipa mari iyoyo, usina kuripa, ndinodzipedza dzese dzimba ndichipisa. Chii chiri kuitika kunana shumba uko? Zvinhu zvacho kunzima valalele makaya. Namhlanje ke siletha indaba engozi esihlupe endlini. Isitshisa izindlu iqondane lo jaha, ithi jaha wena sasithandana. Ngesikhathi sithandana wasumbulala ulabanye abangani bakho owawulabo. Ngakho-ke semphendukile emuzini wenu, ngifuna inhlawulo yami. Nxa lingasanhlawulanga ngikhona ukuthi ngiqede ngibhidlize imuli yonke. Naizvozvo semaitira takaita Murehwa pari zvino ndakuti Murehwa inonzi Mondoro neuso ndo zvatakutombopega muno maMutoko. Totokuunzirai nhau iyoyo zvikamu nezvikamu kuti munyatsonzwisisa kuti zviri kubva nekupi, zviri kufamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sesizakhempa ke sikhona apha eMutoko, njengalokho esakwenzayo siseMondoro neuso. Namhlanje okwakathesi iMutoko yiyo ebhebhayo, yiyo esabe sililethela yona ngeziqephu. Elami igama nginguThadiwa Nashekhuthama uMandlovu wenu. Tiri muno maMutoko. Sengowa dzese musakanganwe kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Musha una harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoteerera, kutoshora, unozvivharira. Inini chandinoziva ndechekuti
kutsanangura kwaaita nekuti ndakamubvunza inini uyu ari kunzi Mandi uyu nditsitsi munin'ina wangu. Ndakamubvunza kuti iwe Mandi ndanengwa ndichigara newe kubva uchirwara, history dzako dzese ndinodziziva, hapana dzandirotadza kuti usvike mukati momusha wavabereki vedu. Vabereki vanotoziva through inini. Vati anomira ndikubatsire inini sekuurayiwa kwandakaita ndakuda kuenda kudzinza kwedu. Inini ndinotora matches. Ndokwenyera ringa zvandiri kuita izvi. Ndinofuridzira moto ndoutumira. Chandakuita nditumire moto wabereki wangu hawasi kuda kugutsikana kutenda kuti wabereki wako iwe hawasi kugutsikana kuti inini Mandi ndakaurayiwa. Saka ndomatumirira ndakuita moto kuita kuti ndikuratidza simba rekuti muzive kuti inini vanhu vokwamasawa wakandiuraya. Saka ndo simba randaanaro randakuita iri kuti nditumire moto. Saka inini kubva ipapo nokufambidzana kwataane nguva ndine munin'ina wangu tichifambidzana, ndiri kugutsikana nekuti ane hobho zvaanoita zvekuti ndigutsikane kuti musha medu muno mamasawa mune ngozi. Anokwanisa kuti nhasi hamusi kubhadhara lift handei kwaMutoko. Akazviita izvozvo ana mukoma anozviziva nyaya ndiri kutaura. Handei inini ndinchamisa mota handei parodhi. Shuwa akazviita vanhu vakatakurwa mahara. Saka inini ichi chiitiko ichi ndaida kuti wabereki wangu wazive kuti ndo zvapo. Tikabatsirana nemurume wangu anoitwa Philip Chinyanga kuti tisvitse mwana uyu mukati momusha wake. Wabereki wangu wagutsikana kuti tiri kutambura nenyaya iyo yengozi yekuti hawasi kuisimudzira musoro. Ndo zvakaita kuti tizokwanise kuti wagare nemwana wavo wamufambire kana wachienda kuna mambo wasvike pana mambo. Saka nokubudikidza nokuva pakatokaita mwana wavo wakabva waita simba rekuenda kuna mambo. Nechioneso chawakuita ndikuona wabereki wangu wakugutsikana wanga usingagutsikana. Inini ndakaona mwana wangu auya ndakasimuka ndikaringa nepahwindo ndione motikari yasvika kubva ndabuda kubva ndati titambirei. Ndamuti titambirei ndakatambira vamwe iye haana kubvuma kupinda mukati momusha uno akanga ari kunze kwomusha. Mwana upi? Iyeyo musikana. Ehe. Alright. Saka musikana aramba kupinda akangoita nhoroondo ibodzi ine vana vakarwara futi kumashure. Asi inini chandinoziva kana kuziva kuti izvi zvakamira so handina kuziva. Vakomana vakatanga vaonawo chiitiko akadonha ikoko kunze kwomusha kubva ati vatorwa ibvai. Ndaandina mai nini amai vaBhi tese takasuduruka togarira kure tochiteerera. Aigwina achigwina ozoratidza kuti ndachekiwa ozodaidzira kuti pedzesa obva apedzesa obva ati flat kuti azomuke ipapo. Vaitoomberera vanga vachigara naye vaiziva voomberera vachitaura vachiomberera vachitaura akati handipinde mukati momusha. Akaramba kudaro vanhu vakamhanya vachitorowo vanhu vechikuru kuti vabvunze kuti isusu tinopinda cheche kwaMarangi hatitozive kana kuti zvinoitiwa sei. Vakauya musha uno wese ukazara vanhu vakatanga kuomberera. Vaomberera ndopaakazomuka ochitanga kuchitaura akagara achitaura kuti inini ndakaurayiwa ndiriwo kuChipinge ndaigara nasekuru nagogo saka vari kutonditsvaga saka vandimutsa kuti chiuya kumusha ndiri Ngozi. Zvikanzi saka imimi muri vaapostoro kwaMarangi ndiri kukumbirawo kuti imi musati makumura magemenzi munogona kuzotadza kudzoka muchechi yenyu. Endai mokumbira ndinokupai nguva yokuti muende kuna mambo wenyu. Vakomana vakakwereta mari vakaenda kumufakosi vakasvika kuna mambo vakanzi kumurai magemenzi iNgozi. Ndopa vakauya vakakumura. Ipapa vari kundofamba vakadenda uku iye anobva asara achibata otokumbirwa naanenge asara kuti tiri kukumbirawo Mandi kuti iwewe wona kavakura hapana. Zvikanzi aiwa chandiri kutaurira ndine shungu nokuti imimi maakufambawo zveprofiti inini ndati endai kun'anga. Saka vadaro manje vachivadirecta zvokuita kuti imi kana dai ndichifamba inini pese musatyeba inini ndinchakutungamirirai ndinokwira mabhazi mahara shuwa zviri kuitika. Saka kana zviri izvozvo shuwa pano pakarara vana vangani. Asi tingati dzingave nhema here idzi? Isusu wose vanhu tinopinda cheche hatitozive kana mamiriro akaita Ngozi asi vana vakarara vakwana vangani.
3 uyo asina kuita kurebesa ari kutosvika manje afonerwa unzi uya kuna hazvina kumira mushe ari kutosvika asi iye uyu abva adzungaidzwa akabva ataura kuti ndadzungaidzwa pfungwa izvozvi kuti abvumeko inini mwana wangu atoramba kugara pamusha uno ari apo pababa mukuru zvokuti achidaro akandipedzera zvinhu zvese handina kana chiro magumbeza achipisa mbatya ivava amainini vacho amai vabhi vari kutozviziva dziri mutoireti mavo ndasara ndango munhu wokuti handina chandinacho ndikungotamburawo saka iye wacho akatanga ari ipapo kutoramba kugara pamusha pano kuti ndinoda kuparadziwa nabhi hanzichi ndinoda kuparadziwa nabhi saka dzinoti dzikadzoka dzichienda asi iyeyo asvika uyu musikana amaisa mumotikari akaenda kopopota feya kuti iwe ndini mandi ndakuda kuti zvinhu zvinake ipapo ndopandati chokwadi ndinotenda kuti ndizvozvo nokuti ati iwe uri kuramba kugara pana amai uchiti nhai uchiramba kupahana chikafu anotambura nyaya iyoyo mukabvunza wese sabhuku yakatopinda kuna sabhuku kunzi ndizvozvo akapinda kuna sabhuku kuti ndizvozvo saka vadaro kwasabhuku vakati ndokupai chikafu ndikubatsirei nechibawe ndakaramba kuti ndina amai vacho mukadaro mapembedza mhepo regerai inini ndimbonangana nazvo saka paapopoterwa nemusikana asvikawo kana mukatoenda kutaura naye kana akatodaidzwa anobvuma zvatoti chinje asi kuti akangonzwa motikari iyoyo yaririma akutotsvaga kokutiza asi iva vanyachoto vanomuziva hapana paakasiya nyika ino yese ndichitambura chokwadi ipapo mheno vachandibatsirawo ndinoitwa Tendai Nyachoto ndasvikawo munzvimbo yasekuru vangu mushamana asekuru vangu mune dambudziko ririmo so ini handisati ndaane munhu wandinopa mhosva tiri kuti aiwa ngati wabatane wafambe watsvage chiri kukonzeresa dambudziko kana chichinge chavanika mbomirai kudya kana chichinge chavanika totangira ipapo saka sofati kuti dai Mwari avabatsira mumwe nemumwe ngaasaiti hasha munhu ngaadzikame zviriko dzimwe nguva mumisha munenge mune zvakaparwa nevakuru zvinoita kuti zvidaro zvinogona kutaurawo zita remunhu saka ndanga ndiri kuti vanasekuru vangu nana amai vangu ngatiwe nemweyo munyoro nekurwira dambudziko kwete kurwisana asi kurwira dambudziko kuti ripere. Mike Katifu kati masawa mazivira ndinoita nyaya iyi tichiudzwawo takanzi mukomana ari kuita nharo dzekusvika pane wavo kuti tikwanise kubatana pamwe chete nyaya ipi iyoyi zvino mukomana aramba musikana uyu nyakuraiwayo ndiye akabva ati ndina madaidziro angu andinodi andinoita zvishuwa hanzi akangofuridza maoko Dzimba kudzatanga kutobvira zvise nechigayo ndomazivira ndinozvidiwa hanzi moto wacho ndanzwa nzongo neimwe kala ya pakara apa inini handina kukwanisa kuzviziva bhozi handisati panzvimbo pekuti ndione kuti ndozvaitika. Alright. Tinzwawo kwamurimi. Ndongotoza ndakashaka zidara ndinotsungirai mutizi ndingoti chiitike chitaka ndakabva musviko handina hangu 2 days ndauya asi chiitiko ichi chakaiti ana mandi taichiziva nekuti aiti ndoda bhiwa charipo urongwa hunofambirira mberi asi kutsvaka kwakaita imba isi takazitongofonera kuti ngonzi imba kunonge yaita sei yatsva yapisiyana mandi mandi uyu maimuziva takatozviziva through nabhi iye nokutaurwa kwakewo aiti chii iye achito ndinonzi mandi ndakauraya nabhi. Okay, asi hamuna mbenge magara maziva nezvemunhu iye inanga hapana zvandaiziva ba hapana zvandaiziva saka akataiwa ndakusvika pakupisa zvinhu zvangu nokuti bhi ari kuramba kuti handisi ndakamura saka rega ndigara ndapisa pfuma yangu haisi ndo pfuma yangu yese asi nongopisawo iyoyi iri padhuze kuti pamwe mungaita sei mungatirimukewo asi mukarega kutirimuka ndichakuparadzai muoma sana ngokuitire example kuti kana mune pfungwawo kana muchikasika kutirimuka munongonongo unochitika ichi pamwe munongonongo simudzirawo musoro
asi hazvirevi ndaperera ipapa ndichangosimudzirawo kubva ipapa apa ndichiitira zvinhu zvihombe aya mahighlights masmall andaita ndochiitiko chakaitika ina hanga hanina hangu zvakawanda but pamunomunzwa achitaura anenge achiti chii? Ndingati shotika anotongoti inini ndini mandi ndakauraya naB. Ndakauraya naB kwai ndinobva kuchipinge. B kwai yanga iri girlfriend anga iri girlfriend yangu ndaidana naye. Saka akandouraya kwai mugomo here watova tichichi ndikada kutaura nezera rangu hameno. Nanyaita mudiki panyaya idzodzo. Kopa kupisa kuti hanzi ndikuzwa kuti iri kuselekta zvinhu zvakatengwa nemari yake. Ya zvinhu izvi zvaita semunome zvinhu izvi hanzi ari kungopisa pfuma yake yese asi zvimwe zvisinonatsvotsva izvi hazvirei kuti haisi pfuma yake inenge iri pfuma yake asi angozama kuti vafanira nemba yaenda kuratidza iye zvimwe zvakatadza kunatsotsva zvakanaka turu nokuti mamusina zvinhu zvakawanda mamusina hamo zvinhu zvakawanda twatungoromo twatungoti pakakonawo twatungoti tunhu tushoma imba ichango haisati yapera ichiri kuwapa saka haisati yapera ba saka moto uri kubva mumaoko anotora mestiki ipapa kana ipapa paatori ipapa ane mestiki yake ane machisi anokwenya mukama then oita sei oiti anoita uchifuridziwa andokwenya mukama ipapa kutodaiso uchikwenya mukama izvi kunzi urimu unotsvayo hautsveba auti handiri mhepo ko mhepo inozotsva chirudzi. Ini ndoitwa Isaac Nyachoto ndiri mupurisa wachifi Mutoko. Pachiitiko chekwana Masawa ichi takangonzwa kuti pane munhu akaurayiwa. Saka takazoona wasvika mudare redu ndo matsananguriro ari kuita kuti komana anonzi B Masawa ari kunzi akauraya musikana anonzi Mandi anzi kuchikomo chekwamapereke kusaidi kwa DA uko. Saka musikana uyu ari kuti ndandiri girlfriend raB Masawa. Saka B Masawa uyu pakauya takuita mugomo imomo ndo patakaita zvatakaita naB uyu hanzi tapedza kudaro B uyu takazoona atisa kwachiuya varume vairi vaibva wandibata wandiita sei wandibatirana zvanzi B Masawa ndiye akazodedzwa kunzi yaudimbure musoro. Saka ndo matsanangurira ari kuita sei ari kuita saka iko zvino vari kuti vada kubatsirwa kuti nyaya ifambe dzimba dziri kutsva chigayo chakatsva saka ndio nhau yana Masawa. Inini ndiri hanzvadzi yaIsaac Nyachoto tatumwa kunotora munhu ari kubata wacho ari kubata ngozi yacho iri kutaura nyaya kwaMasawa taona imba yakatsva nechigayo chakatsva asi zvinhu zvakapiswa nemunhu akanga akabata ngozi iyoyo kuti ini ndakaurayiwa naB Masawa. Ne ndeitwa Olaf Mumtisa. Problem yatiri kusangana nayo pamusha uno inyaya yekukarara kwewana. Takatanga kuwana mwana wekutanga akakarara achitaura zvengozi achiti ndakaurayiwa inini naB akatsanangura kwache kwese pokutanga saka vanhu vaiti kupenga kana isu taitiwo kupenga bhozi taizviita tichibatirana tiri pamwe chete. Saka tiri pakubatirana pamwe chete naB uya pokutanga taizoti tikanzi ngatiunganidzane tifambe aisingabatike B uya ndo kuti baba wanga wakuzowa kusaidi kwaB baba ndo waifanira kunge chifambisa zvinhu asi wairamba wanga wari kusaidi kwauya achingoti ngatinamatirisei muzvitsidzo zvekuchechi. Saka izvo zvakasvika pakuti musikana angazosvika pakunga akutorwara pfungwa aakite kunga akusanganisa. Musikana uchiche ihanzvadzi yokwamainini. Saka zvakasvika paungonyarika pakashaya simudza musoro saka nanhasi akutorwara. Saka nanhasi akutorwara asi anorwara achisanganisa achitaura nezvomukomana iyeyo. Saka ari muchiitiko icho kwabva kwahakira umwe mwana womba mabhimu uya akakarara akataura zvengozi ndokunzi hande akaunganidziwa dzinza ndokuramba kuenda B zve 3 times kusvika azotora mwanasikana wake hanzvadzi yake anga nesimba naye bozi ndiye mudumburi bozi naye vaaenda kwaakaenda takadzoka musikana anoma zvakatora chinguva zvamboti nyararikei hapana mwana angaukara uye akazotanga kuchikarara zvikara achitaura zvaB
kusvika asvika pamusha unouyu takambozvitora futi kuda kutoti tirapise taona izvi zvakuchizosiyana nezvaiitika zvese manje ndokuti toita sei tiri pakati pokuronga kuti toenda kuno mukuru wedu shuwa takasvika kuno mukuru wedu ndokupinda tikapinda nenyaya yedu tapinda mune nyaya yedu hatanzi kumurai magemenzi mufambe moripe ingozi ndokuzouya mukomana biuya akati aiwa yaiti zviitei futi pamwe chete apa ndakuda yauya dhoketi riri yeshuwa radzokorora zvekare kudaro kuti endai moripe ingozi. Saka zvadaro musikana akadzoka akaudziwa kuti anga akakumbirwa kunzi tikudzoka musi wakatega tisvitsewo mukuru wedu mazuva audziwa akapururudza akafara akaita zvakaita pamusha uno zvakatipusisa munhu wese. Saka zvadaro awa mangwana makuseni isusu takangomuka tokuona dzimba dzauye kuririma dzauye kubvira ndo chiitiko chatinacho. Dzakabvira sei? Kubvira takazoona wa moto kuti titi dzakabvira sei hatina chatinoziva. Kundunzonza ikwenya moto mazino. Right mukanwa ipapo kwenyera mukanwa make akazozviita asi tatoona zimwe dzatobvira akazozviita kuti achifuridza noruoko kudai so asi chokutanga moto ndo atakaona izvi akazotozadzisa zvekare asi moto takaona wakubvira. Ipapo ndo pana ndoda kunzwa pati yepamakaona pati yatakaona inini ndeyekuti aiburitsa aikwenyera moto mumwoyo make mukanwa make kuti fune ruoko. Uchibva pari yanga ari kure nembe? Right, anga ari kure bijana. Moto yaoenda wega? Right, moto waienda wega. Asi moto yongo ine kala imwe moto yese? Isusu kuti tione kufamba kwomoto wacho chibva pari kusvika pachinhu hataisingaoni asi taizototi hona iyi yakuti togo iyo yakuti togo iyo yakuti togo dzichibvira zvadaro akazviita dzese but pachigayo apa takati chigayo chabvira amai ako arimo umo wese ari pamunhu wese aitomutya nechiitiko chachiripo asi chigayo charamba kunatsomumbomba takazomona achitakura zvimatsunzuti zvatakamona achitakura vakanda muchigayo vachawedzera ndo kuziva kuguma kwangu iko. Andicho chirongwa chatakupai ndofunga manzwa kuti zviri kubva nekupi zviri kuenda nekupi. Naizvozvo mangwanaka nhau iyoyi yaendeswa kudare kwamambo kuti aiwaka mambo titongereiwo nhau iri kuitika iyi. Saka mangwana tichikupaika tiri kudare raChief Mutoko. Njengokuzibonela kwenu kunzima yikho okwenzakalayo yikho imuli ehlangane lakho ngakho ke kusasa sabe silethela indaba yakhona iqhubekela phambili isihanjiswe kunkosi ukuthi iyokhuluma ukuthi kuhamba njani kahle kahle ngakho ke sabe silethela idali lika chief sisizwa ukuthi yena ukuthatha njani. Uyezve toda kunzwa kuti iye mwanakomana uyo ari kuti wokudini ninhau yaari kupomerwa nemhepo. Sifuna ukuzwa njalo ukuthi ujaha yena uthini njoba abemuli besithi ulamabhizimusi avulileyo ahamba kahle imota ini bamgcona ukuthi okweqiniso wabulala. Ngakho ke sifuna ukuthi sizwe la ekhuluma iside lakhe sizwe ukuthi yena umi ngaphi uthini uyavuma yini uyamazi yini usisi kumbe kuhamba njani njengansuku zonke. Asimumadzinza ka Mandlovu. Munhu ukangobudira vanhu vanobva vakunongedza kuti iwo wakaromba. Pane kumwe kubudirira kakuti tinge takutonyumwa kuti zviri kufamba sei. Munhu this week otenga chakati next week shumba ndotovaona vatochinja futi mota wesi unenge uinayozve mari. Asi kungoti panyaya iyi manje havasi vanhu vari kunanga imhepo. Saka panonetsa kuti titi mhepo iri kunyepa kana kuti haingangonyepi kangoiri kana yatongobuda yakutoti wakandiuraya. Hanzi mari yese yawakashandisa pazvinhu zvako zvemabhizinesi ndiri kuivinga yese. Ende musoro wangu uri mushopu mako. Hanzi chief futi ari kutotaura hanzi wese akakubatsira kudya mari iyoyo kusanganisira mapurisa uri kubhadhara kuti nyaya ipere vese vari kuziya mabasa. Ndiri kudhila naye nemi mese 1 by 1 kusvika ndakupedzai. Saka hameno
toona kwazvinenge zvichienda. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tadiwa naShekutama. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.